Zimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Uyo murume wamuri kuona akasungirwa apo ari kunzi akaba Chibage. Ndo situation yakaitika. Unozviziva kuti vanhu vakawanda havasisina mushonga vakutya. Saka asi manje zvakuitika manje vanhu vakushandisa gepe rechimonya manje. Kungomutaimira kumuona so vaona kuti uyu anda kusotwa negepe rechimonya. So idzodzo kwatinobva kuti dzinonzi mbira dzakondo. Ndo dzinonzi mbira dzakondo. So unoziva kuti tiri mugore renzara. Munhu wese ane nzara. Situation ndo inenge yakabata vanhu vakawanda titi minda yevanhu vakawanda yakatsva. But kune vamwe kuti manje chero ritsiri gore renzara anenge akatongojaira skill for unofamba achikohwa minda dzevanhu. Iye asina kutomborima. Pane pachirima vamwe anenge atorara zvake achitoita but nguva yekukohwa yakwana because nzara inozongorawo zvakafanana. So ndo paazobatwa manje achiba chibage chevanhu. Vanhu vakati ayo ivo wakajaizwa tinoda kusungirira timbotora foto timboisa pasocial media ritenderere tione kuti vanhu vachatiwa kudii. So muri Zimbabwe ndo nyaya yandavandika kubatira because vanhu vakada vachibvunza kuti what is the meaning of this, zvinoreva chii kana munhu akadai so because vanhu vangatotadza kunzwisa kuti nyaya yacho ndei. Inini ndakana ngodzifambira nyaya ndikategedza ndiwe ndisangane nemi ndichikudzira dzinorevei but kwedu kwatinobva sekutaura kwandamboita dzinonzi mbira dzakondo. Tell me kuti kwenyu kwamunobva imimi munodziti chii? Inonzi chii style yakasungwa munhu?